Hello viewers, welcome to my channel. If you are new to this channel, please subscribe, press the notification bell so that you cannot miss our next videos. Kune ava vakasubscribe kuti kutendera netsigiro rwamunotipa ndinotipa simba nemanyukunyuko kuti tirambe tichiendera mberi tichitsvaga nyaya dzakasiyana-siyana idzo dzatinotora pamasocial media platforms akasiyana-siyana pangava paFacebook, Instagram, Twitter kana nepaWhatsApp. Nyaya tinayo nhasi taitora paFacebook papage reZim Celeb iro rinenge rine musoro wakanzi Judge holds proceedings of Genius Ginimbi Kadungure Estate fake will. Ndichidzika-dzika nenyaya iyi zvikuratidza kuti mhuri yekwakadungure iyo inosanganisira hanzvadzi dzake nababa wake vakaenda kumatare edzimhosva avo pavaigunun'una maererano newiwu yakanga yasiwa nani namukoma Ginimbi. Tese toziva kuti mukoma Ginimbi vakaita accident nemotikari yavo yeRolls Royce iyo yakabondera pamuti ikabva yabvira vari pamwe chete neshamwari dzavo nhatu. So mashure maizvozvo takazonzwa chinzi kwabuda wiwu, but wiwu iri harina kusainwa, but zvaita sekuti mhuri yawirana nazvo kuti ngavaendere mberi vachiverenga wiwu and vachigamuchira wiri iroro. So zvakadaro takaona baba wacho achipiwa 10%, hanzvadzi yacho ichipiwa 30%, and then hanzvadzi kana imwe ichipiwa futi chinyi 60%, in total vaita 100%. Pakazoita imwe shamwari yacho inonzi KitKat iyo yakapiwa Lamborghini yeorange yenge ichangobva mukutengwa zvokuti yenge isati yambonyanya kushandiswa zvakanyanya. So vanhu vazhinji vakakatyamadzwa nazvo vakati ushamwari hwawo hwongo hwakasimba zvakanyanya nokuti how can you leave a Lamborghini to a friend? Even though takatarisa nhoroondo yavo tikaona kuti KitKat uyu munhu akatanga kutamba naye kubva kare, tikaona mapictures ake achiratidza kuti vanhu vakatanga even pabusiness aiitwa naBoss G akanga aripo vachibatsirana, but zvakadaro zvakangoratidza siti kuti ushamwari hwavo hwenge hwakasimba. How can someone leave a car with that value to a friend? But zvakadaro hatizoziva kuti apa chii chazotriga kuti vanhu vazochitanga futi kuti wiwu iri hariiti, vazotanga futi kudzokera mumatare edzimhosva vakuda kutanga kugadzirisa wiwu iroro, but zvairatidza kuti zvinenge zvabvumirana nazvo. Mhuri yavo yese yagara pasi ikaona zvichikodzera kuti vaite continue with this unsigned will. Tisingazoziva manje kuti pamawiwu acho ese pakanga pane rimwe rakambenge rakasainwa here, or why vasina kuda kutora rakanga rakasainwa, even if rinyangwe ringa remakore ekumashure. But I think the wiwu rinofanira kushandiswa signed one nyangwe raane 4-5 years back, but riri signed rinenge rine concrete evidence, but vakakontinya vakashandisa iroro. Now vakugunun'una, why I don't know. So I have to go through comments evanhu mucomment section. So ndo pandazoona kuti zvinenge zvine chekuita naKitKat kunge anenge anga kuti chindipai motikari yangu, saka vekwakadungura vanoratidza kuti vanenge vasingadai kudi kuburitsa motikari yaye. Let's go through comments evanhu. Rekutanga yakanzi let the guy rest in peace, which is true. Well done to the Kadungure. Never should you trust an unsigned will. It will be KitKat who bribed the master of High Court to appoint the executor so that he could be included in the will. Vanhu vakufungira kuti KitKat anenge ane chekuita mazviri kana kuti ndiye akagadzira will refeki iri rakunzi feki iri muzuva ranhasi, but at the end of the day vakambenge varigamuchira. Nyaya iri apa ndeyekuti probably KitKat was very close to the proceedings, including possible influence directed or indirected in the compilation of the fake will. Pamwe vari kufungira kuti ndiye akatonyora will yacho ndobva azvipa Lamborghini, which can be guaranteed him a cool minimum of 300k if US dollars. If aiwe KitKat kusiyana nazvo ndo the best nyaya dzenhaka ndo dziziva idzi. And then there is a reply from someone zvikanzi KitKat haana kana pressure cause munhu ane zvinhu zvake kudhara, Tim Kadungure ndio ine pressure. And then someone answered zvikanzi if asina pressure, why he did involve his own lawyer to demand the Lamborghini from the Kadungure?
Do you know that the Kadungure approached the court due to KitKat pressure of the car? Saka zviri kunzi vekwakadungura vakatozotoendeswa kukoti maererano kuti KitKat engakuradza kuti ari kuda kuyazodi kuzotora motikari yake, of which tikatasa pawill zviri kunzi KitKat engakanzi ari kupiwa mota, of which he was right, aifanira kuzodi kuzokolekta motikari yake. Saka zviri kuratidza kuti vanhu kwakadungura venga kudi kuchisunga manje kuti venga vasisachida kuburisa motikari iyayi. So KitKat achibva azoenda kumatare edzimhosva kunomangara kuti havachada kundipa motikari yangu yakanyorwa pawill. Ndo pakazochitaka kuchibuda manje zvokuti fake will. But at first vakanga vambobvuma, baba vangu vanzi 10%, big sister ikanzi 30%, younger sister ikanzi 60%, uyu ari kupiwa Lamborghini yake vakasvigamuchira. Akuchiya kuzokolekta Lamborghini yayo havachadi nayo. So KitKat end up going to kumatare edzimhosva kunomangara kuti havachada kundipa motikari yangu. Ndo pakazotanga kuchibuda izwi rekuti it was a fake will. Tisingazoziva kuti kune rimwe will here richazobuda rinoprova kuti zveshuwa ndezvekunyepa kuti KitKat ari kupiwa mari, ari kupiwa motikari iyoyo, kana kuti pane imwe will or what hatizozivi ipapo, or vane imwe which alternative they are going to use, even if kana pasina will vachatomunyima here zvekutodaro, kana kuti KitKat achahwinda ipapo hatichizoziva. Takutozomirira maresults achabva kuti kuhigh court kuti tinzwe kuti vachagamuchira here this unsigned one, and kana vasisarigamuchire nhasi vakamborigamuchira sei from where to go. Saka tozenge chingozotarisa kuti zvinenge zvichizofamba sei. Musakanganwa kusubscribe by notification bell, moswera zvakanaka, murambe muchingotitsigira channel yedu irambe ichingoenderera mberi.